mukadzi ane makore 33. Ndine mwana 1 ndakamupiwa ndiri kuchikoro. Zvino ndakati nditsvagewo wekufambidzana naye. Taane 3 months. Munhu uya akaita inonzi fast kuti tigare tese tisati tadzidzana. Zvakawanda patakafambidzana pacho aiwa ndiri kunyepa. Anga asingatoshande zvake, but ini ndiri munhu wekuti ndakamugamuchira kuti achariwana basa. Zvisinei mwedzi wechi2 akawana basa. Tanga tatotorana because akati ndaneta nevakadzi. Ndakutoita zvekuti tigare. Iye anondida zvekuti handina muromo naye. Every mari yaabata anouya nayo kumba. Munhu ari romantic pafoni zvekuti unenge wakatogadzirira twese kuti baba vari kuuya. Pari pakugeza ndinotamba nemvura. Kubikira murume haiwa handichatauri nekuti ndichitofamba naye vanhu vakutobvunza kuti kusimba here uku, waita dumbu, hezvo pakunorara pabonde. Ndakaneta, taswera tichishanda nhasi. Ndinogona kutorova 2 weeks asingadi kubatwa zvekuti ndoshaya kuti ndivo here dhedhi vauya vakarembedza zvinhu vachiti handidi kuti mukadzi wangu atambure. Kowai ndiri kutambura kushaya bonde? Ndatambura hama dzangu. Pa2 months dai ndiri kufara daily but ndiri kuchema daily. Haadi kana kubatwa neni. Anoti baby I'm tired kani. Ndinzwisisewo, ndinoshanda basa rinorwadza but ndotarisa basa racho makanika pamaini. So handichazivewo vedare vedu wei kuti chii chaizvo. Ndatambura ini, handisi kuda kuhura. Ndiri kuda musha wangu nekuti ndinomuda chaizvo murume uyu. Ndakumbirawo mazano, ini hope hadziuye usiku vedu wei. Iye anotorara hope kana kugaya, akubuda osiya akukisa, oti I love you, chii chisimo, ndototi zvese zvirimo, but ndipowo ka1, oti ndanonoka kubasa. I feel pain, ndokumbirawo kubatsirwa guys.